vanhu vatema vanofanira kuzviziva zvavo kuti kana vachinge vapindana nemambure ematambudziko, Mwari uyu haashandure rudo rwavo kwavari, nekuti magadziriro akaita upenyu hwedu isusu ndewekuti dzimweni dzemunguva unomboendawo pamakata, dzimweni dzemunguva unomboendawo pakaenzana, dzimweni dzenguva unomboenda kumatero. Kana vanhu zvakare vasangana nematambudziko aya, vanofanira zvakare kuzviziva kuti haasi munhu anokubatsira, nekuti vanhu vari straight chaivo havawanike. Zvakafanana nemiti, miti iri straight yose mizhinji mumasango yakapera kutemwa kugadzirwa mapango ezesa, kana kunopfirira dzimba, kana kugadzira nhungo nemapango ekugadzisa matanga emombe. Mumasango makasara miti yakadai, ndo zvimwe chete nevanhu. Haufaniri kutsvaga vanhu, unofanira kutsvaga Mwari. Vanhu ivo vanobva vaita dambudziko rekuti vanobva vaenda kumabhawa kunodhakwa kana kunosvuta mbanje. Iko kweya futi, kana munhu wakaremerwa so, unoenda njodzi yekuti wakangotsikwa kana bhutsu unogona kurova munhu zvekuti anotosvika pakutofa, zvekuti watsikwa bhutsu chete wotorovera munhu, nekuti munhu ane dambudziko anoita zvimwe zvinhu zvokuti anenge asina hanya, anokanganwa. Saka vanhu kana vapinda mumatambudziko, unogona kutorova mukadzi so, kana kupindwa mukadzi rafu, kana vana rafu pamba so, kana waita njodzi yemakuti ematambudziko mujeromo, kana pfungwa nendangariro, kana kuti wasangana nedambudziko muupenyu. Saka vanhu vanofanira kuziva zvavo kuti kana waremerwa, panoperera njere dzevanhu ndo panotangira dzaMwari. Mwari ndiye ane manyobhuku revanhu, nekuti ndiye akavasika, andodzimusika vanhu murudzi rwedu isusu. Iye ndiwe kunamata. Kana pane zvinomborema dzimwe nguva zvokuti unoshaya kana izwi rekunamata Mwari uyu, unenge wakaremerwa, unongoita zvekutaura Mwari ndibatsire ndione, zvinofamba zvakanaka.